right. Ozoti uchipinda mu restaurant machona pa entrance pane inonzi fish tail. This one is a fish tail. Mwezere mguru, it's a fish tail palm. Anyway, fish tail palm. Nekuda kwe, you can see it's like a fish. I still know this one. Some flowers is, I still know. Chicken and then, yeah. So guys, ndakuda kuti ndimbodya ande ndakuda kuti ndimbotora breakfast yangu ye sezvatakuudza kuti panapa paZimbabwe guest lodge they provide bed and breakfast. So now I just want to take my breakfast here at Zimbabwe. So we just want to see what's on the menu. Come and I will show you. Hey, good morning. Good morning. Yes, how are you? All right. So what do we have for the breakfast? Okay, so for the breakfast, we have cereals. Okay. Some cold milk, Okay. some yogurt, some fruit. Okay. Up to you. We can start from here, or we can go straight to the hot dishes over there. All right. So that one is the main That's the thing. main thing, yes. So I can start from here. Okay. So yeah, you said what type of fruits do you have? Here we have apples, we have some pears, and some oranges. All right, because I don't eat oranges, so I won't take this one. Okay. I think I can start with the cereals. So guys, ndamboti ndimbotanga nema nezvizvi box rakachengetwa kudzimbezo zvizvi kwai ndere vana no kana dedhi vanogona kutongodyawo izvi guys anini. But sometimes you won't understand until you travel, until you come to Zimbabwe guest lodge. Okay, so I will start susu vamwe tiri vekugeto andi musazoti vhiringidze kana takuita sekunge. Okay, you can come through my brother, you can come through, no problem. Good morning. Yeah. So you see even the type of bowls, it's not like you have to have a big bowl. No, it's just a small one. And even if you are if you are putting, you don't have to fill the bowl in there because there's still a lot, there's still some more. So ukazotanga kuguta nema cereals manje uchazoita semberi mangoita mumpicha handiti just a little bit. Yeah. With my brother here, we're just enjoying. Oh, yeah. You see, he's a dad as well, just like me. Yeah. Just look what he's eating. Yeah. Kana skin unotoona kuti murume ari kudya magrapes man. Kalaivi. Kwatongoti isusu ndoda sadza. Mukira makuseni ndiriwe sadza chete ndiriwe. Okay, I can have a spoon as well. So panapa ndokwanisa it's You can put milk. Milk you can use hot milk from. Yeah, I think I'll take hot milk and a spoon, yeah. And guys, up and down ndingo prepare. So andiri kudya for breakfast. Then ondiudza kuti zvakamira sei. Or apa I'm having some assistant as well. Mba kwangu azviitiwe zvokodza apo enda pakuona. Yeah, it's enough. Thank you very much. So I can even put some sugar if I want. Put some sugar. But it's okay. So chekutanga ndaisa macereals angu anditi cereal ne hot milk anditi hot milk. So ndozva ndombotanga nazo ndoisa patable pana ndoisa patable, then I will go for the main thing anditi the main thing. Unotongowa wega kuti pazva semageto yuti pamupacho ndinechitya kuti mai ndikazoenda my guest house ichi zvinozonofamba sei ka hotel setup. Ayo ndozvatoda kukuradza mageto yuti. Right. Okay. Right. Alright, beans tinodziziva isaiwo. Beans tinodziziva isai muno. Fried chips. My chips. Alright. Stajaira my chips mamwe aya. Sera dona ndirangu rise. Roda utiza urichenda. Yeah. So this is it guys. Okay, here we've got Chicken stir fry. Chicken stir fry. Yes. Okay.
It's like these are the breast, eh? Chicken breast. Yes. All right. I see. So you can see, guys. So far we've got how many? 3 items here. And then beef sausage. Beef sausage, please. Yes. Atisanganise chicken ne sausage. Izvi tasanganisa one. Oxen liver. Oh yes. Liver iyi. Chiropa. Wafunga ndinokurumidza kufa sei ndichidya zvaro. You live long, my guy. Try this. Bacon. Bacon, definitely, my guy. You cannot call it a breakfast without a bacon. Zvinoda kungoitwa once in a while. Once in a while. Mixed veggies. Fuck my guy. Fuck my guy. Kana plate yacho notongoona kuti mixed vegetables. Kwenda ndafunga kuti kovho ne. You can see. So mixed vegetables, pane carrots, pane tomatoes, pane green peas, ndizo green beans. There's ituno tumachitu, broccoli. Ndizo zvochingozo ezozo team zvimwe munozoonawo mauya kuno. Right, kurota apa zvaita ka. All right. Saka ndofunga murungozvoona. Ane apa pachingwa mukandipa aindokoka nanchida zvese. Serious? Yes. Guy, my guy. Right, chingwa ndo chandoziva. Monipa 1, monipa ne 1 scone. Brown white. Brown okay. Wa muswiso. Aiwa, pane place. Ndandatoisaka kutoti tajaira ungoti momo. Mozo. All right. So munoziva kuti chika inzwa. Kana newe unofunga kuti ndinokurumidza kufa sei. I will live long, definitely. Definitely, you can even see for yourself that I'm applying for long life. So ezvezviwa mwana wakanyepirwa nzi ndichaenda ndonoteya river, ndonodidi so that I can live long. No, you just need to do this for your life. For your life. Even tuvana twako, ukauya netuvana twako, tukauya pota vachiona this kind of life. I'm telling you, my guy, okay? Manje apa zvichabude. Ndaenda kuda kutobvunza kuti kodhishire kugeza maoko. Ndaenda kuda kutobvunza kuti haufa dish. Ndonatsozvisota. Saka zvese zviri muzita mangu. Okay, panapa futi tine ma-drinks and tine ma-juice. Pane coffee anditi. Ndokwanisa kudya ne-coffee, ndokwanisa kunwa ne-ma-juice. Let me see kuti ndoita chii apa. Onaka, pana mwana eti varungu avadyise, varungu vanongodya mbichana. Vanofunga kuti varungu avadyise, chidai. Vanodya zvinhu zviri reasonable. Mbichana. So panapa pane chinechi. Mazolo. Ai, mloka utaija. Kati mboenda for Natsonzotia. Alright, so guys, my services ese awa ndofunga ndakuratidzai pandarara ndini. Andarara ndakuratidzai garden around here. Ndakuratidzai also some other rooms. Azvidhure, guys, azvidhure. All you need to do is to get in touch with them on the contacts ari pa screen, then iwe wotobuka zvinhu zvako zvotoita. You know, we as Africans or we as Zimbabweans, we are used to kana uchienda ku holiday kumusha, imi tisade kunyeperana kumusha ku holiday azviro kuti mune muchienda kunorwa badza zvatinechita zve. Holiday, it means you can even come and relax and then womborowa ne-fresh air, wombodyawo ma-fruits ezo, womborowa ma-cereals. Kana skin unotoona kuti skin yemunhu anomuka achimudya ma-cereals. So akuzodya kunozondinetsa makanditarisa nditi, but
I'm going to assure you that I'm going to eat and finish this. From chiango ndichiti ameno zvako ukarega